urai manje nene ahuhwini nene tikuti akati Kismo wandione ndikati ndozviziva kuti unoroya iwewe ndozviziva iye anonzani ndopa akandiudzozva akandudza akati kwana Secret pana Nice yakamira so ndakambovaona pakadai chifamba so Kismo munangwarira kushandiswa naimira Kismo. That's why mari dzekuya dzisingafambi. Secret yakamira sei ungona kutaura kune unyaudzi simbi nemani kunjenga taura neslang matsananguriro aita ozemwa akati Kismo ndoroya here ndikati uda kudya Nice izvezvi director kutokosora ropa kuno akati director musatombotya inini ndinopedza musatye ngauyi uye ndobva aenda kupolisi ipapo ndope ndefana futi kupepuka because aenda kupolisi no one stood up with me abana akazenga akusaidi wangu ozemwa akaenda kupolisi anenge ataura ofisa akafona zikanzi Kismo vakatoti princess pane mukomana anonzi Myron Muswe auya panapa anozikanwa nekunzi ozemwa ari kuti kana kukoti kana muchida we can go director kana munhu uri musikana munyowani wese apinda mukambani wanda kumucheka mira ipapo Kismo iwo kuzama uroti iwewe wakachekwa anocheka mukomana wewe anenge achicheka ega here kuti nadzimba wacho vese vari 2 vanotochinjana vachitoziva pane paya pombotaura nyaya yemwana wadhafu hapana chokwadi chaunoziva Blake wakavharirwa nayo akatomucheka akamucheka 4 nights dzandoziva inini because anga friend yangu achimupromisa kuti ada kumupusha so guys semunhuwo akashandawo makore 3 akashayawo cheuwiri ndakazofungawo kagraft kangu kandakatongodrafta ndakagara pasi kudai so as you can see inini ndobleacha ndozora mafuta ekutsvukisa so mafuta ekutsvukisa ndinozora ndindomabika kumba kwangu ndozora inonzi lunchbox yangu inoita $25 also I have my oils evanhu vakatsva nemafuta ekubleacha vakazora mafake mafuta vakuita kana kuti masunburns kana kuti chi oil yachona ndinayo inoita $15 and then ndine also glowing lunchbox yemunhu wekuti hausi kuda kutsvuka but unongoda kungoti skin yako you look as a rich aunt inoita futi $25 lunchbox yo then tine maoils anopedza ma-stretch marks $15 nezvimwewo body shaping pills flat tummy pills as you can see inini ndakambozvara but handina dumbu handimukonyatsoona handina kana dumbu not kuti ndakaita breathe in inofunga mamuchiona pana ndakagara pana nchiita interview naatipere so vese vanenge vachida mafuta angu vanakirwa neskin yangu mafuta angu ndo andoshandisa hit me up on 078 070 5597 then my other number 077661091 munongondifonera ipapo madeliveries ndoita mutauni kumwe kwese tongoti madeliveries ndoita kwese around Harare then when you are out of Harare ndinoisa mafuta pabhazi wherever you are kuSouth Africa kuZambia kuMozambique kupi kwese mafuta ako anosvika order unenge wangopa ndo inosvika wosenda mari yako. Thank you guys for supporting your girl Kismo. I love you guys. Dear Zimbabwe, Mori say welcome back pa interview ya Kismo part 2 ndapanda shedza mpana wangu Hatirari. And this is the Ghetto Podcast Show. Ezve podcast yeku ghetto inoloyerwa pese pese. Hatirari satenda kuramo. Tikuzona rimwe timu rikuya richiita hanzi podcast yechinherera. Ya, ukuona kuti akusi kuti hatina masetup akanaka. Asi isusu hatifaniri kubva taita kazvinoitwa nevamwe simply because vanhu vari kuda kuti vatisimbise pazvinhu. Exactly. Tine maitiro edu atinoita. Plus makamera aripo quality ikubuda. Plus sound quality ndofunga muri kuinzwa zvakanaka. Kismo urize? Ndiri nane zvangu. Unogona kutaurisa mbichana? Ndiri right. All right. Hamu ndofunga uri kuona ma-interviews atariwana Kismo. Nini ningori nemubvunzo 1. Sekuona kwako ini mabatiro akaitwa Kismo, do you think kuti zvinhu zvatinofanira kunormalize muarts industry?
Unoona zvakaitwa Kismo zvinorwadza zvinodzimba mwoyo ende takatarisa vanhu vazhinji vari kukomenda nyaya vari kuti tiri kuda justice panyaya yaKismo. Hanzi 3 years hadzizi kutamba nadzo. Wakatarisa mukoma ndiapi machanges so far kubva pane nyaya yaKismo retoti yakadeuka asi tine vamwe vanyowani vari vanofanirawo kunge vari kuwabata sei kuti kambani yawo ifambe. Vanofanira kupiwawo tumapercentage mbichana. Zviri nani hamukunzi iwe wauya kuzoacta upiwa $40 zvinomeka sense kudyawo mbichana pane kuti iwe ungoshanda pasina chiri kubuda. Mazwisisa? Anyway, tisiri kuwaste time. Kismo tine patakasira tese natsvaka. Ndo patinoda kuti isusu tisimudzire. Nyaya yedu so far takapedzisira kutaura naKismo. Tanga tiri kuti Kismo takaperera pekuti iye akati achadzoka achitaura zvinhu zvaasina kutaura first episode ende akati achamenshena mazita ana Uncle Saint nana DJ Sparks zvaakaitirwa navo vakamutadzira. Vakamutadzira. You know, as bloggers, basa redu isusu kubuditsa chokwadi chisinei nekusarudza munhu. Kismo natsotaura because inini mainterview yawo ndakanzwa nezvavo haisi secret. Ana mukoma Saints namukoma Sparks madzikoma edu pavanotoita zvinhu vanotoita zvinhu zvimwe zvake tichitoziva futi kuti pane zvinhu zvakadai zvoda kuitwa asi isusu sevapanha wavo we can't advocate kudzvinyirirwa kwevanhu. Exactly. Tinoda chokwadi. Kana vaine pavakakanganisira zvechokwadi pauri kufila iwewe. This is a safe space. Hatina munhu watinotya. Ngatitaure nyaya sezvazviri. Kwete kuda kunatsa zita remunhu iye asinganatsiri vanhu. Achiita zviri wrong. Exactly. Kismo, unogona kutizivisa? Okay. So pari panyaya yaSaint. Rega nditotaura senge ndiri kukuonai Uncle Saint. Nditi Uncle Saint muri kabloga kemutonono. Firstly, I respected you ndichikuti muri uncle but hakuna uncle vakaita unge imimi. Munozviti muri uncle vanopatsanura chokwadi. Chokwadi chamunopatsanura ndechipi. Kismo, it's not a business rekuti mutsvagise mari. Handiti takaita interview imimi kana maiziya kuti zvonizvo you respect Niza hamudiwo. Maindiitirei interview. Ndichitotanga kutaura you were supposed to cut out no. Pa broadcast pangu andidi izvi. Amuko Uncle Saint. Ma audio yenyu andetaura nawo ndofunga pa last video vanhu vakamanzwa. Even ma screenshots andakazenge ndichikudza kuti imimi muri blogger remutonono mukati mari iripo this and this maybe vanhu vanongona kufunza kuti tichita drama ndinenge ndine zvinhu zvine proof toita tichiverenga nditi toita tichiverenga nyaya dzaUncle Saint panapa. Message yamunikuona pa screen ndo chat racho ma audio we are going to play them. Iri ndera Sparks iri. Hai kuti sei interview makazoita sei zapostwa iri mari ine chitema yo kowai vavazoita sei vandamuisira ma audios ezvakanzwa then Chatra Saint riri papi. Chatra Saint tine ma audios tichamaplaya pa screen. Even machats anofana kuonekwa nevanhu. Machats afana kuti aonekwe nevanhu. Regendi. Muri Zimbabwe ndizvo zvakaitika and madzikoma edu vanobuditsa futi nyaya dzevanhu. Exactly. First time. Vanobuditsa vanhu. So apa uyu ndi Saint uyu. Apa paakaposta short video re-interview yatikaita kustatus kwake achiti chouya here icho mandati ngachiuye ndini ndakamureply. From there hatina kuzotaura ndobva ndati unokwanisa kuverenga ndikaverenga ini ndoita. Okay, so chat rinori message yandiri kuverenga ndeyaKismo. Muri blogger remutonono imi makatonobhadharwa because of interview yamakandiita makutongwavha nezita rangu moti ndine mari dzangu munoshaya mudhara makangokurirawo pasina munongohukura kunge tsine
munongohakira kunge Munongohakira tsina kunge tsini. kwaenda mhepo ndokwamunoenda Mari iripo hayo haisi secret. Ndiyango After the saint ka. laughing emoji. ndisaint akundudza Anyway, zvekuti I don't mara support naye zvehondo. That's not my brand. Ini munofambira hondo dzinganiko. Iyoyi ndo yamaona sehondo because makapiwa mari yepizza. Kusapota zvisina kukwana murume mukuru. If musingasapote hondo, what was the use yekuenda nevideo kuna Nice Boom? Makadi kungodeleta kumba kwenyu ko kuzoita zvene manje mukuda kuprova chinhu. So inini sekuona kwandaita Hatrari, let's just analyze my message. Uncle said what he did according kune blogger wanoita. There are a lot of people who want to buda, even madungwe chaiche vakabuda kuti madungwe ngaanyarire ngabva. So ivo kana vachita havadi zvehondo ngwabude pachina kuti vanosarudza hondo. Haasiri yechete munhu. Haasiri yekutanga. Vane ng'anga futi dzavanobuditsa. Even maprofets avo avanoziva kuti vanhu ava vari kufamba vachinobira vanhu. Kozoti ari kunzi arida kupedzwa maprofeti avari kuti varida kupedzwa. How many times dzavanoita mapodcast ravo redare remachinda vachidhisa Prophet Miracle Paul? Akawandisa. So nhasi hondo havachada kubvira. Takatarisa futi zvakanzi toda kupedza Nice Boom. Hatisi kutaura Ayo kabifi that was a skit miraunza vanongwirirana kutaka kwasolo aya. vanongwirirana maskiti. Maskits handika. But vari kuona vanofunga kuti ihondo. Haisi hondo guys, maskits because chakanoitika ndechekuti inini ndakanoconfronta Naiza machati iwo wamaona pandamupa screenshot raSparks because Sparks akanditaura direct paface pangu kuti iyi interview tikaiposta inodonedza Naiza tikuibhadhara isi kuzobuditswa Kismo. Sorry zvako. I thought my jokes. Then ini pandakanopa screenshot Naiza rezvaitaurwa naSparks. Naiza akabva ada kundingwarisira. Ndobva atanga abva vacreata hondo naSparks. Andikuona Naiza akabva anyora I'm not happy mukoma wangu but almost every day vanenge vari vese. Mukatarisa pavidhio raAngo Saint naNaiza. Then anonzani? Naiza achiti ndikuspoiliwa naAngo Saint achidya pizza. Hapana spoiling yaivepo ndo day rakanoitwa due rekuti Saint aibhadharwa mari yekuti interview yandandaita isabude and I know pakabhadharwa mari. What the use yekubhadhara blogger munhu wakashandisa usiri kumupa mari? Wakandishandisa, do I look like usadaro iwewe? Yeah. Urida kuti chii kuna DJ Sparks naAngo Saint? View yako iwewe. View yangu inini ndeyekuti chekutanga madzikoma edu respect them mugame even mulife chaimo. Chikumbiro chandiri kuisa kune madzikoma ngavarwire munhu wese. Chokwadi. Munhu wese ngaabatsirwe. Ngavaite voice of the voiceless. Tichete chinhu chinokwanisa kuti isusu zvinhu zvedu zvese zviende mberi. Nekuti we can't invite someone and then we don't post their video simply because havana mbiri yatiri kuda. Waiziya. If kana tafunga kuti tiri kubloga mudhara kupusha maworks evanhu vane matalents. Exactly. Takapiwa voice, Mwari akatipa mukana wekuti tiwane masubscribers. So inini chikumbiro ichi ngavataure nemusikana vomubatsira. Akaenda kwavari ndiana Ango ka achichema, haana kuenda achifara musikana. Akaenda achichema and they have the numbers. Because ukatarisa pa-audio yai handiti. Pa-audio he was busy. Let's meet and talk. Talk what? Udoti taure chi? Ngatisangane wadoti tishiyane kamari kaukapiwa. No, handisikuida zvangu. Okay, musikana ari kuchema nemi vakuru vedu ende musikana ari kushedzera kuti maifanira kundibatsira makasiya mwana aega pazvinhu zvamakawirirana muchiti muri kuita mese. Mainterview akawanda izvezvi we are in solidarity namukoma wedu DJ Sparks through interview yakaitwa yebhishu reku kupisa anatetefadzai maheri vari kushedzera kuti aiwa munhu anofanira kunyudzwa. Asi ndimukoma wedu hatimbofa takagadzira video tichiwadhisa. Hatife takawadhisa but pakupedzisira kwezuva gadzirai nyaya dzemusikana dzifambe. Mwana uyu mwana wemusha ihanzvadzi yedu isusu adiki. Kwamuri muri ana baba, muri ana sekuru, muri ana angu zvese ipapapa.
shandirai mwana zvinhu zvake zvibude pachena as clear as the day, kwete zvekuswera muchimuhwandira muchimushedza kuinterview muregedza kupublisha maworks. We all know kuti maworks zvekutonge zvemusangano. Nyaya isi yekuregedza kupublisha maworks anditi I've been used for 3 years. Sento wakuya wakundishandisa futi kunditsvagisa mari boy here wewe wakuda kutsvaga mari nezita rangu pasitaira ripi unotsvaga mari nezita rangu ini ndikutozvitamburirawo zvangu kutobikawo tumafuta kuti nditengeserewo vanhu kutiwo ndiwane kurarama. Iwo wakuda kutoshandisawo hukisimoyowo kuti kumba kwako uraise. On top of that unongoidedzera ndine mari dzangu ndine mari dzangu. Kana une mari dzako mirira ka justice naye wangu, mirira justice. Uchaita kuti tikuti iwe imi muri imi kuma blogger justice tikuramba tichichema nayo hatrari. So after that zvaitika musikana, what's the way forward now? Timbori papo pamablogger. The way forward, nyaya dzemablogger handinei nadzo too much, but musatsvage mari nemazita evanhu handiti. Because inini ndoriwo pakuchemawo kuti naizi haifanira kundishandisa for mahara. Iwo wakutouya futi wakutondishandisa on top of that. That's being selfish. Usadaro uri munhu wokuziva handiti. Zvimwe zvachona hazvizoite kuti tikuburitsire pamascreen apa because unozondisema ukandiona, unondisvipa, handidi kunyepa. Nyaya iripo ndeyekuti right pane interview yandakanyatsoita kuna Uncle Saint kuna Hatirare handinonge ndanyatsokujekesa nyaya dzese pachena, especially about director Nice Boom. Why? Because tachiri kutaura kuinbox vachizviita kunge vakunzwisisa, then kwekunopedzisira munhu akaona kuti vakafungidzira kuti ndakabira biti but not anymore. Ndobva vazopanduka tiri mukati meconversation vakazokoti antiwo kuti wakatadzirwa nana Black. Maya Black ana kambani, imimi ndimimi nekambani na Black takangoita zvindirana zvemaboyfriends zvikatoperera kumaboyfriends, imimi ndimi makazvitora personal mukazvipinza pabasa, and that's not my business kuti makazvipinzire chii pabasa kana kuti mune maissues api. Handiti nyaya yangu inini yakamira yakadai so. Mukona director Nice Boom. Yes. He's someone who's very selfish. Akangwarisa. Handiti anoshandisa vanhu. Akaona kuti akushandisa kusvika paari kuda handiti. Because munhu aundudze kuti hanzi ndakabuda mari yekutenga chikafu. Director muna mari yamukabuda yekutenga chikafu. Mari yebva pamamovie andainge ndaita inini yekuti mutenge chikafu ichocho. Handiti because hati ndaactor. Saka musati makabuda mari muhomwe menyu rimwe basa ramunoita nderipi? Muri makanika futi. Amosi. You are just a director wezvinhu zvatiri kuacta isusu. Saka amuuye kuinbox kwangu monditaurira nyaya dzekuti hanzi ndakazobuda mari yekuti mutenge chikafu, mari yekuhaya makombe kuti muende kukempi. Kempi yacho yange iri yangu ndiri one. Kempi yachona yange iri yemovie kuenda pachannel yakanzi Kiss More here kana kuti yakanzi Nice Boom. Musadaro. Nice Boom muri selfish director vangu. Ndokufarirai zvangu but appearance yenyu pasocial media nezvamuri in real life totally different. Pa social media you pretend as a good man, as someone ane moyo, but moyo amuna handiti. Maifana ngondipa mari yangu tobudana. Muri munhu wekupi wokuti vashandi vari kuchema newe, mai vako vakakuzvara haukwanise kuvachengeta, vane manga inopururudza kukeyo, iwe uri kulojemba 500 US. Ndine time yekuti director vaindidedza kumba kwavo handiti, on top of kundiactisa vaindidedza kumba kwavo. Kiss More tokumbira kuklinirwa mumba because ndandiri neighbor yavo, tokumbira kuklinirwa mumba. Semunhu anenge ane nzara kumba ari kushanda 24/7 asina chaari kuwana, ndeti pamwe ndikanoklina mumba ndichapuwa pondo yemaveji. But no, hazvina kuenda neipapo. Pane time yekuti ndakaenda kumba kwadirector inini vandidedza kuti vada kuklinirwa kumba. Ndikasvika director vakangobuda vari 2 nadhimba because vanogara vari 2. Vakangobuda vari 2 nadhimba vakasiya kiya door negate vakaenda. Ndikasara tiri 1, ndanisiri 1, tanga tiri 2. Nemwe musikana so anonzi Samantha, musikana yanonzi mwana waDhafu. Handizivi kuti mwana waDhafu pakuita sei. So musikana aisada kuzikanwa kunzi ari kumba kwadirector. Musikana uyu aida acting. Ndobva anzi nadirector unoya kumba kwangu worara kumba kwangu. I don't know kuti vakarara vachiitei. Inini ndakadedzwa makuseni chinzi uya ukline kumba. Vakasiya vachikira nemusikana yeye vakaenda. Kwavaienda kwainosainwa mapapers advert raida kuitwa. Tasara ndakatanga kufonera Dhimba akatanga achandidaira chiti 2 minutes tikusvika ipapo tiugadzirisa tairi mota. 2 minutes tikusvika ipapo tiugadzirisa tairi mota yangu yaita mayasi. Ndandaenda pamashops kunotsvaga chikafu. Ndakatanga ndakakula. Ndakatoklina imba iyoyo marooms mangani. Yakakura. Yeah.
imba yatikaactira pastor Snake Wife. That's the house. Ndakaklina imba ndikapedza, chikafu chaivemo chatikarasa chachikaora. Mamune poto yemaboard exam inaisvika 20 akaora. Mamune chicken, half chicken yakaora. Of which inini that time ndairara nenzara. Ndichiswera ndinavo zvavaiziva. Ndikasvika time yekuvaudza director ndane 2 days handisi kudya. Of which vanhu vakandiona kunze kune zita kismo. Ndinenge ndichitonge ndikuwana something guys. Of which pasina. Imimi moyo comment section motanga kundituka ndimuda kuti ndiremerwe nezvinhu zvingani. It's not like pandinouya panapa ndichitaura ndichiseka nditi zvoita unge I'm happy or something. Ndinenge ndisiri kufara guys. Zvinhu zvinenge zvakatondiomera. I'm a mother. I'm someone's mother. Mai vangu vanoda something from me. And vanenge vachinzi ndo mama vakismo. Zvine zvakutonge ndine something chandina ndisina kana sente. Ndakasvika pakuisirwa zvinhu panze guys. Ndiri celebrity, rinoisirwa zvinhu panze. I-celebrity rekupi guys. Guys feel me kana ndichitaura. Ndikavaudza director ndo mamiriro akaita zvinhu. Vakangokosa ngoti zvakaoma. What's that? Guys. Ndaklina mumba, ndichirasa chikafu. Ndine 2 days ndisiri kudya. Vakadzoka kuma 11 dzeusiku. Director naDimba. Vadzoka kuma 11. Ko mama siya matikira, mazvifambisa sei? Zvikanzizwa zoitika mota yazofa. Tikazodi munhu akandifonera angari angari kuadvert ikoko akati ko iwewe uri kupi vanhu kusendiswa mapepa emaadverts uri kupi ndikati ndakirwa naNaiza mbamaki zvikanzi ko Naiza ngachikukira unodandana naye rongochienda ikoko kunoitei ndikati ayewa director andifonera ukatoda kucleanirwawo mumba ndaenda ndichida kupa hope vangobuda panze nge vane zvavari kunoita vati vari kuenda pamashops ari tu naDimba vasiya vakiya gate zvese nedo ndikatombotira kufonera mumwe mukadzi womulaini imomo kujei ndikati ndikukumbira uye kuzovhura dhora ondigirawo kana mazepi zvaunonipa nepahwindo ndiye akazondifonera akazondisira message kanzi negedhi racho rakakiwa futi mukunzwa guys so iselfish yakaita sei handina chikafu mumba imomo kuzoti zvinhu zviri mumba mako zvese zvakaora wandidedza kuti ndikucleanire mumba aminoni ndatadza here pakuya ndichimhanya ndatoti pamwe ipeace job not kuti ndinoda zvinhu kana kuti chii but ndafungidzira kuti ipeace job was that utsinya wakaita sei apa pawakanzi yoyo clean umba ukundiudza kuti vanhu vese vanoita kunaiza Bhumantika vakaenda kunosaina mapapers ekuita maadverts ndo zvakuzama kutaura iye Naiza akazondichipa foni unosainirwa naDimba Dondowari rako pepa richasainwa naDimba asi harina kusainwa kusainwa rakasainwa alright mari yeadvert since munhu wese aisaina yako yaizouya here kusainwa kwaita naDimba yakauya okay nyaya chaiyo iripo panapa hatirari nyaya yekuti kutaura takanangana neselfishness ndakaona futi another post director vakanzi nemunhu direct siyai chitsotsi kuti kambani ikure tinokufarirai tiri kukufollowai but tokumbira muite justice kuna Kismo ndobva maisa comment direct yange yakanzi justice yipi munhu wese kana abuda anenge amuvengi ndokuvengerei nhai maikoro chandokuvengera chii mai vako ndovangatoita grudge because vakakutakura 9 months but you don't owe her anything. Ndine secret waanini ndinoda kunzwisisa takutange tikudzosera kumashure kubuda kukaita naJatu iri kwakasainwa mamwe ma-actors izvezvi ndopandikukudzai kuti director appearance yepasocial media nezvaari in person vanhu 2 vakasiyana ndiuyu nauyu mukunzwisisa guys pakaona kuti ava vakomana pavakabuda handiti nekuda kwokuti vakomana vangu vakuda kutora marights avo but vakazozvinetera because even izvezvi vanaJatu vakaenda kucourt of labor because vane macontracts kathose guys Naiza hawini right even vakaenda kucourt yeart Naiza hawini anofanira kuvapa zvinhu zvavo zvese zvaari kufanira kunge achivapa mukunzwisisa it's unlike me inini handina any paper zvaari kuita right now anopa vanhu ratinoti red card haasi kusainisa vanhu contract new contract then over audza vanhu kuti ndo contract rako iro kana kuti receipt inenge rakangonzi takupa $100 handakakudza kuti maactors vese ava vanotambira $100 okay mira tikutangira panani pa100 panana Chapepa Shunurai Jonga Clio ava ndo vanotambira $100
vana Senzeni wava dzakasiyana. Vanopirwa ava 4 vanopirwa mari pavo. Senzeni, Black, Paida, mumwe ndiani futi vanopirwawo pavo, Dafu vanopirwawo pake. Pakega. All right. So $100. Still that $100 guys mkuseke I was craving for it. Ndaitoishuvirawo kuti dai nangu ana kuimahara. Dai nangu ana ukana kuitambira $100 iyoyo. Dai nangu ana ukana wongotambiriswa ye rent chete yechikafu ndozongwa. Yeah. Okay. Are there ma disadvantages kuvanhu vechirume kunge ari kuacta kunaisa in terms of $100 kune mukadzi nevana? Anozvinadzozvibhalansisa sei? Ipapo pari trick andizozivewo zvangu. Andizozi time yekuti kana ukange uri ikoko andidi kukunyeperai unenge uri in love with that company. Kuti unge wakadyiswa kuti unge even inini bana ndiriko. Ndatunyepera ndinini ndotambira 300. Ndoti ndakaona wakamira nawo pakabuda na Jati wewe pepa. Ndichituka vana Jati but Jati arambobvira andiresponda sorry zvako Jati sorry ndiregerero mwana wameva. Senge ndikapotsa ndasungisana na Ozemu. Ozemu akandivhurisira docket ndamudzoti muroyi uda kudya director night. Sorry Ozemu. Sorry zvako. I was blinded nekuda zvinhu nekuda kuhakira kunge tsine pandisi kupatikidza pandisiri kukwana zvandaiita zvanga zvakafanana nekutora bhari sipo ndotanga kuripinza ndichiti richakwana but arifira kakwana never. Ende madziwa anobuda mafa akatotesa bhari sipo kuti rimewo kuti rislime kuti rikwane muburire mino mako. Sorry guys vese vakabva kuuyu vandakanetsana nawo nenyaya Nice cause Nice akaita that time yekuti pagedhi pake akaona pane banga ranga rakasungwa nejira rered netsono nereza ndobva andifonera andakudzaina ndiri neighbor yake akati yemone zviri kuno. I was the first person kutanga kusvika. Akati kochi akati aenda ndichitokosora ropa chichi ndobva ana Senzeni vakatozosvika kumashure cause time yakatozosvika vana Senzeni Ozemu aitira kundifonera achiti Kismo uri mumwe wangu ndakutotraya kutokona futsake mani anondionesa chiko norwadziwa naNaiza kamprofita kenhema futsake ndakamutuka ndidi kunyepa sorry Ozemu sorry ameno kangai ndadaro ndiri kumba kwaNaiza ndaida kufadza ka director kuti ndipowe chigaro ndakafonera uyu Ozemu ndikati iwe muroyiwe waisa chibanga chako pamberi pa director chida kuvauraya manje nene ahuhwine nene tikuti akati Kismo wandione iri ndikati ndozviziva kuti unoroya iwewe ndozviziva iye anonzani ndopa akandidzozva akandudza akati kwana secret pana Nice yakamira so ndakambovaona pikadai chifamba so Kismo munangwarira kushandiswa naimira Kismo. That's why mari dzekuya dzisingafambi. Secret yakamira sei? Ungona kutaura kune unyau dzesimbi nemadi. Kunjenga. Guys. Taura nesling. Matsananguriro aita Ozemwa. Angari kuti mukushandiswa sezvikwambo so. Alright. Ndoka akarerekera. Ndikati nyangwe ndikatoita chikwambo chaNaiza. Nini ndotoda. Yeah. Chimiramira iwe. Timu rangu neofiamu iwe waishanda kuti ndisisiku. Time yacho but iyoyo yachiona waishandiswa sechikwambo. Yeah, I think that's why ini ropa rangu I think inenge irisina kunakirwa izvozvo. Wakabva wakasika kuti because kuna in Kismo I think wakandoona even ma remarks aitaurwa nevamwe. Indiri munhu wekuti ndiri a little bit twice. Handisangu 100%. But game ndakanochiona. No. And I understood the assignment. Zvamakazotoudzwa imini pamafoni. Ndatogara inini ndine info yazvo. You see? That's why ukaona kusiya kwangu kwanga kusiri kwemutsimba. Handina hangu beef na anyone, but ukaona maitikiro ezvinhu zvepekuye ndinovaziva. Okay. Ndadaro. Because Ozemu akasvika pakundibvunza akati Kismo ndoroya here ndikati uda kudya Nice izvezvi director kutokosora ropa kuno. Ozemu akati Kismo
zvekuti ndiswe kozi akati kisimonoziva kuti inini ndogona kuyepa popo ndikakuta mahwani ndikati inini ndinorova imbozviedza one ndinokurova ukafa iwe uya izvezvi ndikati director musatombotya inini ndinopedza musatye ngauye uye ndobva aenda kupolisi ipapo ndopendefana futi kupepuka because aenda kupolisi no one stood up with me abana akazenga akusaidi wangu ozemwe akaenda kupolisi anonoziva kuti someone anoroya zvimwe zviya unokwanisa kupinda matroubles officer vakafona handisi munhu angu anotya zvaanenge ataura officer vakafona zvikanzi Kismo vakatoti princess pane mukomana anonzi Myron Muswe auya panapa anozikanwa nekunzi Ozemwa ari kuti iye wamudzoti anoroya chokwadi here ndikati chokwadi anoroya zvikanzi wakazviziva sei kuti anoroya ndikati auya nebanga nereza nejira rered pagedhi padirector vangu zvikanzi but Kismo my word of advice kana ungo usina kumuona hawaifanira kungochita sei uchizvitaura so Kismo tikukukumbirawo pamakoni ndobva ndati handiti ndiri musungwa so officer ndokumbirawo muye kuzonditora since ndine mhosva ndobva ndafona ndakatofonera director ndikati Ozemwa andivhurisira doketi so polisi yatiri kuita sei iri kuuya zvikanzi inga zvakaoma inga pakaipa ndokwazvatove manje uchaita sei ndikati don't worry ndozvimiririra hangu haisi nyaya stereki officer vaive ndobva vafona futi zvikanzi princess ndikunzwa pamatauriro ako uri someone ari rude someone akaboosta kuti inene ndiri banditi handiitiswe zvinhu zvandisiri kuda right so iwewe uri someone wekuti ndikuda kukuenzanisai iwewe naOzemwa handiti because Ozemwa achiexplaina ataura kuti maitembenge muri mafriends zvekudaro akuzvishaya kuti zvauri kuti wakuzviwana kupi that time ndikati ayewa imimi matauro dharo kuti muda kundisunga ini ndakatomirira kusungwa uyai izvezvi ndakatokumirirai ndakamira pajeteno uyai mandavapa neadress ndikati nhamba ikaramba mandavapa imwe nhamba futi mandatonomira pajeteno zvaya zvekuti ozviratidza kugamba minotoda ndakanyura ndaita sei ndobva officer vaye ndobva vafona futi zvikanzi princess mwanangu I can see kuti uri mwana mudiki handisi kuziva kuti naiza wachona iye akupei because mashoko auri kutaura zvakaoma alright mirandu yeipapo ndobva vauya vakauya vari vega ndobva vauya vatataura bva vatondikansela mwanangu hazvinzwaro chichichi ndikati ayewa anotojairira yewa munoti Ozemwa zvikanzi my sister fonera Ozemwa ndine umuti sori ndikati kudhara sori handisi kuita office so endai neni zvenyu kombi ndobhadhara officer vakapedzera vati anyway washamwari yangu Kismo ndakuenda zvangu but next time don't do it because uchasangana naofficer vasiri inini vane beef newe inini pandangokuona uri someone ari fani anongondinakidza that's why ndisina kuzvitora serious iwewe ndokufollowa Ozemwa ndomufollowa you see ndobva vatodzokera asi ndandanzi uchaita sei and at that time vapanzi pada kufambwa paida kuendwa ameno kumasowo here kanoti kumanga kwaenda handizive because tatiri teseka ipapo tisi takatopisa chijira ichocho nekubvisa mareza achiona naisa chingobvunda chidaiseiwaibata masini tichita tizvitye imari plus uchiti ndichabhadharwa ndapiwa chigaro chedeswa pasafe side guys taura chokwadi chinhu chakanaka rikansei kuti kandifaniri kuzvinatsa pandaitadza tadaro vanhu vakuenda kumasowo hamene kumasowo kwakangonzi tada unobatsirwa kuda unovhunzira kune vanobatsira nganga dzobatsira maprofita anobatsira nandizive kuti vakaenda nekuyo because takatopinda tese mumota sevanhu vapisa vese chinhu tapinda mumota zvikanzi nadhafu kwava vari kupinda mumota ndewe kunaisa bhumira vakasainwa nani naisa bvangoti saka mota ngaimira ite sei aburuke dhimba bvamboti but wanitanga tiri tese bvanzi iwe bva ndaburuka zvangu bva ndadzokera kumba
bandatofonera wandakafonera ndakati ndoenda tambo zvikanzi watambora adaina ndiri ndiwewe chero kushuti nasingabatiki kozi yawatambwa mota dzatobva kozi mota yakatofamba ikatokuona kuJTN yatonanga kusurface ndikanzi kwa kesi mapinda moto ndio kunaisa bomu iro ndibva ndadzuka zvangu bva ndasara nyabva dzaramba dzichikontinya ndichida kupindira ndichida kupinimidza ndida kuzviita kunge ndini mainaisa bomu vacho kunge ndini ndakaigadzira kunge ndini founder ameno and at that time handidi kukunyepera unenge uri blinded and unongochitoita zvinhu zvako uchifunzira kuti uri kunatsa uri kubvona and now ndakufila zvaifila vana Jati ndichivaudza rafu ndichiti muri vekupenga zvamakaita imimi mabatsirwa but no I didn't know kutoti vana Jati ndo vaitobatsira Naiza wacho because Naiza aacti chake kubata kamera chete handiti akabata kamera yake akangomira pakainongedzera kumudhuri anoposta here mudhuri azviite panotoda either Kismo either ndi-Black wacho either ndi-Duff wacho handiti and it's not every role inoplayiwa naDuff kana kuti inoplayiwa naBlack yaanozoperfect because pakawanda pekutoti aitozobva parole atadza Black wacho abvira kare achingokakama so justice guys Naiza zvauri kundiowa unozvisiva because hondo yangu newe ichangotanga Saint sadaro hondo yangu newe futi yatotanga ndikukudai nesi I heard futi kuti because pane vanhu vamakatuma kuti vati vari kuda mafuta muchida undoona namba dzangu mese munadzo ndifonerei kana mune any issue kana kundisira message as usual pandakati chakuti makangondisira message mukataura ne do the same kana muchida kuti ndiuye kwamunenge muri ikoko ndinouya handina wandiri kutya because handina wandiri kunyepera ndikutaura chokwadi chakaitika handina kana munhu wani wandikupomedzera kana wandakavenga handina munhu wandine daka naye but guys it's not easy and it's 3 good years ndakashingirira ndichiti ndichawanawo something handiti vamwewo zvavonawo vanozvida zvekungoshanda for nothing but munofanira kunge maita sei maagria zvangofanana the likes of my brother Shinda watakamboshanda naye handiti munhu watoriwo nekufamily kwake kwaanobva kunodiwo something ofuchi murume ndiye anoprovide ingachida renti ingaida kuprovide amene mukadzi wake kubhebhe rake mai vake vakatotarisira kuti baba vari kuHarare vari kushanda handiti so iye hake munhu wekuti ana pressure nezvekuti mari kana kuti chii handiti because munhu ane reason capacity dzake dzekuti akaona kuti mbachatanga kuda kuexplore neniwo ndakazoshandawo this and this it won't make any sense ne akangosiyanawo nazvo murunyararo mune zvakanaka zvisina chi not like mwoyo make hadi mari kune munhu asingadi mari anotoida mari I heard kuti muda kumudedza kunext project mumubhadhari kwete kumudedza mahara mukasamubhadhara ndini ndichaiita nyaya yashinda wacho handisi kuti kana kuti because mune system yekuzoti anzi afurirwa kana kuti vafurirana handina kana communication nashinda wachona but munhu wandakamboshanda naye mungotaura on his behalf right muri yeZimbabwe I think kwatasvika hakusati kwaguma mgumo nenyaya yaKismo. She has a lot to uncover zvikuitika darkest secrets entertainment industry. Isusu tiri pakubudisa chokwadi hatina mazita asi tinotya kuti anzi ataura because iwewe ukada kuganza nekuti une 1 million views unoziva kuti two words dzauri kuti secret dzinodonhedza ukatanga kuita 1 view per month dzaunogara uchiseka matsanga dzedzi kuti hanzi matsanga kubva zvabva kuNB apera akuita 200 views after 2 weeks unokwanisa kutanga kuzviita kana vanhu vada zvavo kunyatso kukuexpose your true characters cause zvauri pasocial media that's not you. Be real, be you.
Ukamunzwa achiita usadaro shamwari yangu. Be real. Ingopa vanhu mari dzavo. Kozi zvakangofanana vana nyamari vaive vari kushandisa mahara uchiti uri kuvapusha mazita. Vane mafamilies zita riye rikatosimba. Achagara futi pana baba ndakagara. Obva aita the same. Vana panashe vaive vari kushandisa. Achagara futi panavo. Oita the same. Uri kuenda kupi? Every movie une new face, una new act. Ikambani yekupi? Dai ku Nigeria, dai Nollywood yakabhanwa kudhara. Dai yaita izvozvo. But because they do justice, zvavataurirana ndo zvavanoita. Even munhu akamutsa ingave channel yake, vanopushana. But iwewe munhu abuda mauri unorwadziwa naye zvekusvika pakuti ndikaposta maparties emamovie andakaita kunaiza boom unondirovesa necopyright. Ndikaposta inini clip, ndakaposta pane clip kepa DNA test kandaitsukana naChapepa nandakatopfeka shoot rinori pamovie ro. Ndakariposta ku TikTok. Director wakandirovesa necopyright. Ndikaposta inonzi minister's daughter yandaive mukadzi wasolo ndichimurova. Ndakaposta clip vakandirovesa necopyright. Pandakarowa necopyright ndakadelete bva ndatangidzisa futi kuposta. Ndobva ndarowa futi necopyright. Ndobva ndaposta futi ku FB. Ndobva ndarowa futi necopyright. Copyright yaye. One ndakutry one kuti ndiposte pandakashanda pachona. Inini kana usiri kuda kundibhadhara, delete every movie randakaacta neyo. Pese pane face yangu ndichaclaima futi copyright. Yeah. Pakaipa ndofunga muri kumunzwa musikana ari kutaura ende ataura mashoko anobata. Isu hatikwanise kuwedzeredza nokuti isusu hatina secret yatinoziva kunaiza boom. Musingaziva. Aiwa, same. Asi isusu hatina futi secret yatinoviga kana yabuda. Exactly. Tiripapo hatisi kuda kupedza naiza boom. Ngationesa nechokwadi vadikani. Pane vaya vanozwa vachiti hamuna hatirari mafungo ekuita sei. Chikubudisa chokwadi sezvachiri. Advocate for rights emunhu wese. So tiri kushedzera kuti kana iwewe ndandatokanganwa musati maenda kure. Ndandatokanganwa. Chimwe chinhu chinoitika kunaiza boom chandandanyatsokutosiririsa main point. Director munozviziva zvandikutaura apa musazombofa makazviramba because izvi kana kukoti kana muchida we can go. Director kana munhu uri musikana munyowani wese apinda mukambani wanda kumucheka. Mira ipapo Kismo. Yo kuzama uroti iwewe wakachekwa here. Maya ndio pamwe pakatobvira beef redu. Because even if you ask Jata ndizvi. Jata kaita dhere kuti akandifonera. Akati Kismo uri kuramba here kuitwa namakuruwani. Because kudeclare wakori kuitwa ndiko munhu akaramba kuchekwa. Makuruwani ndomuziva. Alright. Ndikati how do you know? Zvikanzi shamwari yangu. Uri mwana kaiwewe kunaiza bomu. Wakaramba here kana ukaramba tiudze then ponozondono in person ndokuudza zvekuita kana uchida kuti usaini. Ndikati akada kudaro hake but akangokula pandakamti handizvifariri. Akangokula. Akatomboedza. Dai kwakuri kwekutoti handisi kuda hangu kutaura mazita enyu asikana wakachekwa vese. Handisi kuda. Vekunaiza boom. Anocheka mkomana wewe. Anenge achicheka ega here kuti nadzimba wacho. Vese vari 2. Vanotochinjana. Vachitoziva. Pane paya pombotaura nyaya yemwana waDhafu. Hapana chokwadi chaunoziva. Blake. Wakavharwa nayo. Akatomucheka. Akamucheka 4 nights. Ndandoziva inini because anga friend yangu. Achimupromise kuti ada kumupusha. Ndobva azomudzinga. Musikana yakabuda pamuchato wemuprazi. Papa nana tete aipururudza. So achiti anga akasinga ndo sine raakapiwa iro. Nepaakazobuda achikomentwa zvebhodhi because anga ane mushenengeni. Iye ndotozviziva kuti akanhingirikina. Okay, pane scandal rakambobuda richitenderedzwa nemabloggers. Richinzi ku-NB pane actor wechikadzi Mary atombomira kuactor. How far was that nyaya iyoyoyo? How far true was it? Kana kuti kangangoriwo inongozivawo kanyaya? Nyaya yedu iri yekunyepa. Mabloggers aisapiwa mari yekudelete that video. Because inini munhu akaposta achinditi Kismo ihure so ndokubhadharire chihatra rekuti
delete video rawandiposta kana uchinyepa. Ichokwadi. Ndokubhadharire chi kuti uri delete. Kozi iwo amukana ari manyepo ka. Ndokubhadharire chi ndowestere chi mari yangu. Uyawe aitokwatawo murume wamadhaveve. That's why akamhanya and akabuda mari yekureba. That's why isusu tisingazoane mari because mari yake inoperera mukubhadhara mabloggers. Vafanana nawo kudzungaira kwacho ndizati kushaya chikoro here kana kuti kuita ukopa angosendi mari kuti musaposte zvataurwa naKismo. Kokupa Kismo wacho mari woti Kismo udza angosendi vasaposte video ramaita. Exactly. Ndora kuti iwe ane power kudarika iwe director. Isusu akuita interview watawe chiregera kuposta atiposte. Azvite. Because mabloggers akawanda right now ndakagara panapa ndiri kungotaura zvandakangotaura kuna sei zviya zvamakaviga zvazvo. Ya pakaipa. Musadaro. Woti unoti wacheka mwana wevaridzi. Hausi kumupa pay. Hausi kumupa mari yetransport. Kushuti kwenyu kukudiwa zvihembe zvikudiwa. Womutenda unotenga nemari yako.